inini I'm second in charge of the Pambapandira nditika nasunongosura that to raise $1 billion nditika but kana mwari vati this is a phase we must enjoy it, we must endure the pain but pane mubvunzo unogona kuti ndibvunzwa ngachibvunzwa nevanhu padera kuti Hans Sparks isoda kumboyo kucheche kwa Prophet Madungwe wananamatira kupi. Alright, currently zvavanana ni ma1-on-1 andisi kutora charivheni Sunday handina kuattenda the church service services anditombopinda under street because inini the lead I'm not there kusvika ndapedza this matter. After this tichataura nevanhu futizve, so let us focus nezvizvo. After that I'm going to come back to you this trial ichipera trial tinokuudza next stage. Kauda kuchechi gara wakabata namba dzedu dzechurch line 0760. Hello people and welcome back again Pasimu Reality ITV. Starangura kuberekwa ndi DJ Sparks. Azina Prophet stara kuberekwa ndakufana nezvonotaura kuti starangura kuberekwa ndi DJ Sparks. But still ndo star hangu muri Zimbabwe. Ndafunga tine interview yatakaita na Prophet tichiwabvunza zvinhu zvakasiyana siyana but still pakabva pazo buda imwe nyaya yabva yataka kutrenda muma social media ichitrenda everywhere ingori Prophet T Madungwe iri nyaya rendi sana ndo visit futi so that tinoyatsonzwisisa kuti nyaya rendi kumbofamba sei uyezve taapapi pastage ipi uyezve chicha affect kuti vasabhadhara in terms of nyaya dzehondo yekuIsrael. Saka visira twazvitsanangure zvese muzora nhasi. Prophet munofara here tiri makadiwe zvenyu kufara zvakati kusangana nemi Prophet. Aiwa tinotenda kuti matishanyira zvakare. Ini ndoga ndichinetsa ndichingofona Prophet ndiri kuuya Prophet ndiri kuuya. Handizvozvo chaizvo. Prophet ndafunga ndakangoti ndichingobva kuno kusanhasi mangwana acho Prophet wadase waputika nenyaya yerendi. Zvakamayedzwa pamba sei? Ora ndingangoti day ratapedza kuita interview yedu. It was Thursday ma 3-4. Ndinosvika kumba ndakona ndakamirwa netimu reHMT rara kusvika rafonirwa naLenders nditika ndopakatanga zvimoto zvacho. Aiwa zvimoto chaizvo zvimoto zvingadzimuriki. Zvimoto zvingadzimuriki zvakuti aiwa chinopfuta chapfuta cheko social media itapfuta. Asi mimi narendodi mamagara muchimbonetsana here kana kuti mamutori boss zvese vakazogogorova ikaunda. Aiwa munoziva kuti pane mari vanhu mutonetsana. Hamesonetsana ka munhu anaitwa mari yake ka boss isa zvakesari kuna kesari saka hamesiri kutowirirana panyaya dzacho but zvimwe zvese towirirana but panyaya idzodzo chete tinomboita off but pane pakaipa zvimoto chezvo. Zvanisana ndakambobura zvimoto zvacho. Saka makanzwa sei muchizongona nyaya yacho yatozara mumapepa nawo. Ndingati musi weThursday, yes I'm the Velami commander but musi weThursday ndakambotonyatsoona kuti panapa ma1 bozi moziva kubva ndichitanga 2016 asi ndamboita breaking news especially iri on the bad side kana kuti iri on the negativity. Bozi nini I wanted to maintain my record clean zvokunzi murume asina scandal. Ndofunga ndimoziva nyika yeZimbabwe kuti handina kana scandal zvokuti abatwa nemukadzi womunhu adi saka that is the record yandinoda zvokuti handidi kugara ndine zvokunzi ndine zvandinoita dangowanikwa ndichiparadza zvinhu zvaMwari but so that day that was the first time so that night naurara tizi kuti saka mangwana rume ndakutobreaka news kunzi akabhadhara rent zvakandinetsa although the family yakatry kundicomforta but that day chaiveni kudya naunyatsokudya zvakanaka. It was now fasting isiri fasting because unosiri comfortable the situation but even that night I couldn't pray much but normally chinhu chinondisimudza it's a morning prayer because I pray for hours so normally panongopinda into the prayer heaven opens tautanga communicate Angelica chishanya usaka ndobva ndachipiwa messages aiwa akwana ndatodaro simbi yebasa ndibva ipapo ndine ndava ndege yehondo chekuti ndava ready to fight zvokuti aiwa zvinoita kuita zvebasa. But Prophet pamakabvunzwa imimi kuti nemusina kubhadhara makati hondo yekuIsrael neGaza ndio yakakuafekta papi chaipo. Alright, takati Israel and Prophet Madungwe chinhu chimwe chete. So September before the 7 October indaitozviziva kuti something is going to happen although zvangu zvakazoti nonoke zvakatanga 3 months ago which is March, April, May anditika saka tungoti zvakaauthorizewa September kanzi when the meeting was seated in heaven kuti Holy Land Israel and Prophet Madungwe the Holy Prophet we have authorized kuti bad things to prevail upon them. Sati zvakamboitika even when 7 October hasa zvakamboitika even zvakaitika zvapana Prophet so pakanzi something isati chakamboitika chokuti vanhu vese vachazvinzwa they shall be shaken anditika pachaita kuchema nekugeda kwemini kuti hato zvakaitika here so it was authorized so taizviziva then but according to the Velami commander atibvumidzi kuzodzwa kuti zvinhu zvakaita sei tinongodzwa kuti pane something a bombshell which is going to come so
ndobva tachiembrace kuti alright October is the evil army chicha tofanira ma-preparations edu toita kufanira so masoja edu kapa ma-standby nezvibhozi tatova pahondo handitika so takatopedza gore ini ndiri prepared then Israel futi tichifighta bhozi tiri tese neIsrael fighting the evil army of Israel. Osaka pahondo dzacho mune muchipota muchimboenda kuhondo kwacho muchinorwawo ma-angelic same as the evil army commander just directed the spiritual realm kuti zvofamba sei ma-angelic and sezvinonzi naJoshua Joshua anoti ndiwe ani ukanzi ndiri mukuru wehondo dzokudenga ukanzi ndiri on your side so panoitwa hondo evil army inenge iripo saka kubva zvatotanga ipapo but kuside kwangu I was spared kusvika muna March then March zvakazoonekwa ndiri I started to fight both fronts handitika ndikuitwa zvangu apa zvakaoma pana kana chiri kuitika kana kuchange kana anything kana advert kana chii so zvakatoomera Israel and us the Holy Land prophet but the Holy Land and the Holy prophet but we are now about to kubuda mu that situation. Well saka izvizvi tiri kuona kuti still you are trending sezvikuitika but still rendo roramba kwangomira achingoti mari yangu yerendi iripo saka ikupi saka makabhadhara mari yerendi takabhadhara imwe but imwe hatisati tabhadhara handitika saka tikumanyisa tikumanyisa but aiwa akubhadhara ndobhadhara mzaveleka mukomanda zve God allowed it but God always come to help me aiwa akubhadhara ndobhadhara zve manje muchanzwa tabhadhara futa nditsika kubhadhara tikubhadhara yes tenya dzati tabhadhara like sezuronda ndiri kujanjema handitika tenya tikapiwa tina kudisclose ndasonzwa kwapo pakabuda $100 pakabhadharwa 100 aiwa hatina amount yatati tapeko zvino takangoti takabhadhara something ende unakaona chipiwa mari iri muenvelope ndizvozvo I disclose aiwa pachevhela ami zvinhu zvevanhu vakuru hazvidisclose kuti yanga iri mari but hazvitauri pamberi pepwere saka togadzirisa soon tinowapa mari yavo. Alright kuti pictures mamwe aitendera pasocial media ainzi iwo wamadungwe wabva mumba wapanze wagara panze mapicture ndimi here kana kuti aiwa tsirongoonyedza pasocial media chazvinoita ndezvekuti indakanguta landlord akaisa nyaya yake handitika yes yerendi tinobvuma that is true but zvokuzobudisa kumapicture ine anabudiswa nalandlord ndofunga michero nematoya mungatoona nditopakumba izvozvo nhasi handika ndimi another testimony kuti aiwa mudhara madungu achiri kuhetfield kwatoziva kwatisingotora patisingovana varipo ipapo paposto yavo handitika ndo vane vachingovapo tofunga ndo zvamaona anambobuditsirwa even mukati saindine zvinhu zviri quality aiwa saka even laimingomana handika matasa zvinhu zvazviri paipaya hazvisi zvestandard yangu chero vanhu mukatazondidzikisira waiwa yes handisangu munhu anigona ane mamiliyoni mabhiliyoni but aiwa ndizoitawo zvinhu zviviri sezvazviyaru ini pandototama aiwa property weiripo ndotodo rori chero rakasimba chero zvazvo zvinotakurwa nebhara zvisaka aiwa vanhu vasazondidzikisira chikopai saka vanhu vanongondidzikisira even vamwe vakati akwayaro right off aiwa kwairi boy hairitorwa basa ramwari igod's property zve iri kutorwa basa ramwari racho yakomoti kudini vanhu vaita kudanza aprofeti dai vatengesa akwayavo watenga stand according to the law yedu the motor yakapiwa isiri yangu it belongs to God sezvakaita Sami was given nahana kuimba yamwari weyangonomuona yesinobvumidzwa kushandiswa kuita basa ramwari but it's not my car saka ndikwanisi kuitengesa for stand and secondly hatibvumidzwi kutengesa zvinhu zvauya zvaitwa dedicated kubasa ramwari zvanoti waisa tithe unonzwa kuti chindipai mari yangu futi aiwa hazvinzaro chatoenda kubasa ramwari chatoenda saka zvakatoenda saka zvakaenda kudaro we wait another chance kuti tizopiwa because tikadaro tatobreach our laws mota yaka iri mota inofanira kuchengetwa iri mota kubasa ramwari stand ichava iri stand inofanira kugara iri stand kana mwari vakuda kutipa stand vanotipa iri stand that's why mwari vakatipa iri mota because God wants a car kubasa ramwari handitika he doesn't like ichi stand saka mwari chakupai ndichocho zvavanoti wonzi wapiwa mwana mukomana kuti nasi uda mukomana ndoda musikana unoda kumuchinja zviri kuitwa mazuva ano handitika kunoti wakukanganisa because mwari arikuda kupa mukomana ndiye zvakupa receive it saka zvatapiwa izvozvo mota yatikapiwa iyoyo we are fine with it iri musita medu we are fine it's a brand new saka why can't we sell that thing tichatsvaka futi mari yestand and soon iri kuuya stand yacho. Alright. The prophet pane mwe nyaya takambonzwa kuti prophet mimi pane mwe munhu makambopaimba pamba pamunogara ipapo chimboyatotsanangura zvakafamba sei. Alright, ndiri kutaura painterview panapa kuti yes prophet wane rent but wamwe akazobuda kuti prophet watobuditswa prophet atodi saka zvakaita ndezvo this story inini I'm second in charge of the pamba pandira handitika landlord kana ndisipo ndindomuactora zvinhu zvake mari dzake even ndinotombocollecta dzemarent house ndichimupa kana iye asipo ndindotopiwa saka even kana munhu asipo vane vakatonipa power kuti munhu akasvika munodi munopinza munhu
even avatoi vachiona munhu wese vanototuma inini kuti unoudza ningi zvakati even rendi yacho ndovandonovapa saka mune pakauya nga story po mandatofona rakati it's okay mupinze mandatomupinza nditika ndamupinza mandatozopa landlord wangu mari manheru anditika nemagetsi zvese mandapa saka that day munhu wacho ane zvangaito zvanganetsanetsa anditika then vandachiripota kuti munoya ari kuita zvakati saka munhu kuti iye haaoni vanhu vese anouya oona inini nditika ndini ndochivaudza zvakamira sei ndinga ari kuita zvakati saka ndo that saka hb tikangosvika pane dzatimeta saka vakabva vangonyora like something like kuti maybe munhu yakapinzwa profit wakatora mari no yes ndini akampinza because ndindiripo saCEO andiri pakamba ndianopinza but anonoripota kwa ndika ndichitoripota avaiti yes ivo havasi vanozoziva kuti munhu wacho ndiana vana basa nazvo saka musato that was the day ndakazoenda naye because pane problem iripo saka I had to go kwaari kuna landlord kuti munhu ane nyaya yakati magetsi zvakati anditi ndiye munhu akuchipedza yes inini ndikaona kuti zvati korei ndinozoenda kwavari nemunhu but kana zvidiki zvavanoti kana munhu achizoona imba ndinotongomuratidza asi kuona wakuzoti wakuda kuona landlord uchibhadhara ndakuchienda newe. Alright. Saka landlord munogara naye landlord agari papo. Ini kwandogara kumadheudheu it's a big stand saka pakakura kune main kune macottage kune chi saka tiripo tese papo. Alright, landlord angari kwakewo kwenyu macottage izvi dzakawanda apa pakawanda pambedu. Alright. Aiwa iribo prophet. Takanzwa mimba ndakavideo kamakamboita muchiti wana search vayo ana tinashe mutarisi dzimwe mbinga dzese ngauye wabatsire munhu waMwari pane akambokuti cheo sofere pane mbinga dzamakambomenshana nedzimwe mbingo dzirimwewo mbinga dzandakamenshana hadzisati zvadzo but do not have a problem zvichatongoda chete kuti Mwari vachimutsa vanhu but Mwari vari kumutsa ndiri kunzwa maungire mvura zhinji kuti pane zvauda kuitika and God is going to raise us. Yes, Jesus Christ was humiliated akarohwerwa pamuchinjikwa achimuti zvimudzikisa aigona kubva pasituation yaJesu anditika because anga ari pamuchinjikwa anditika but Jesu akatorega akatorohwa nevanhu akati but hazvaira kuti anga asina power ese kuti tedzi power anditika kuti nhasi ngona kungoswera ndatoraisa billion anditika but kana Mwari vati this is a phase we must enjoy it, we must endure the pain. Sezvakaita Jesu kusvika the 12th hour yakwana uzoti it is finished ukapedza na 8 o'clock usati wasvika na 12 o'clock sezvakaita Jesu hauna kupedza anditika saka unofanira kupedza kusvika at 000 hours uzoti it is finished wakutanga Saturday yako saka kusvika night yapfuura day yochitanga anditika zvavana kuti womuka wototi kwatoedza iri 4 am kusati kwaedza usiku anditika kana yakwana 6 o'clock zuva rabuda kuti it's now a demarcation nekuti it's now a day anditika saka kana tisati tasvika pa that time hatibvumidzi kubuda kana even kuforsa. Yes, I can force. Jesu aigona kutoramba pamuchinga kuti hai man ende hakuna aikwanisa kumubata paya but mimi mune power yekuunganidza even a billion ndogona kuzviita but handibvumidzi because ndakuabuse the power inonzi rebellion anditika ndakurebela kuti Christ ari kunzi anofanirwa kufa aifanira kufa kuti ine handisi kuda kufa vari because zviri kurwadza no you have to die ndozviripo ndopath yatochuza Jesu achitouya aitozviziva indotozviziva kuti kana ndati to another level ndakambozviita futi when I become a prophet ndakatambura ndichira musango ndichina kunyika dziri kunze ndichira mugomo ndisina kana mari yebhazi zvokuti nyika dzekunze maenda nyika dzekunze dzakaita clarify nyika yacho moza ndaisvika kune imwe nyika so sometimes wotakurwa nevanhu vematraki chaivo zvinhu zvakarema usangana sendi chikafu usina kana kuti uchararame then ndobva ndazoita ordained 2013 in November muzuva ndakapinda go through ndichirira mugomo so I still remember pane dhera ndandiri mugomo that was another imwe nyika so iri kusadhika nditika ndiri ikoko ndakasvika kunyika ikoko mba ndapinda mugomo imomo it was a very dangerous mountain vanhu vachitiudza kuti it's a very very dangerous mountain but I was protected by the angelic ndichirara imo muchinamata chando chakarwa kuma 3-4 anditika kusvika ndaapila to God kuti Mwari I think it's time to leave this nation anditika then ndasana sent unfortunately never ndaenda pabastop padhuze that night kuti kuchiedza my body was now responding because angava madays ndakakwasaenda pane vamwe vanhu vaitengesa zvekuti vanogara vachitira zvematourist vane zvimamba zvemahudhu zvezve ndo pandakasvika ndikakumbira 3 am ndakadzika mugomo zviri pasi so ndikadzika ndikati guys I want somewhere to sleep vakatonditya vakatirira wega kukana uri mbavha mba ndarara ndega then ndobva kwaedza then ndadzokera mupuremva ndanamata kanzi chibuda munyika ino imva ndabuda then ndine imwe nyika ndakamboenda ndikatozobuda imomo like a nation yekuti ndakasvika pokuti ndakanzi this person is a threat to a nation ndakapiwa few hours munyika imomo ndikaexcortwa ndikabuda ndikatraswa ndikatry kuti ndakabva ndikupi zvakafamba sei they didn't because vandaitaura because ndakaenda pane imwe embassy imwe nyika because pane message ndandatuma ndiri kunyika ikoko kwanda ndiri saka zvotogara zvichiitika kuti kana ndaenda to another level ndinorwadziwa nepolisi
zve7 what it was embassy a superpower chaiyo kutoti vakatry vakatadza kunzwisisa kuti who is this person zvoteganya kuti hauna mhosva, you are not a terrorist but we can't say une mhosva but hatangoti leave this nation. Ukana zvakunzi an embassy yakuti zve zvatotaurwa even intelligence nechi zvikachekwa zvese but haana chaanacho munhu kuti is a threat but tungonzwa kungoti no the nation cannot condemn this person 2013. Saka I know kuti kana zvandiremera pane patichida kusvitsa and I know that's the law. Alright, well. Koma members church akati kudiwa achizonzwa nyaya yamwe chinzi prophet havasi kubhadhara rendi, prophet havasi kuita sei. Mamembers wechurch akati kudiwa, mamembers echechi yenyu mimi vakatadza kungoti mudembe kuti vabhadhara. Yeah, mamembers edu isu tine church rent handitika ndochunja vari dedicated. My life ndowanzozviitira normally maadvits angu zvizvi ndichingwavha ndichitoenda. That's the structure of the church. Ndovatifocusa nekoko but apa vakangonzi anodawo we are free to participate. Anditi hapana munhu anorambidza zvinhu pakanzi Zimbabwe yes we are free to participate hazvinakana basa. Handitika of course vana chaivo vanozviziva kuti zvinowanika but pazvinoitika normally God zvavanatira tine vanhu vaitipa mari kuchechi kwedu vese vakambobvisirwa zvinhu zvavo so that vasati hanimona Peter kati hamusi kufa Mesaya vanziwe Peter ndesatani avo kuti saka vavari close nesu kuti vanotipa mari vakambobvisirwa even mari dzacho. They are struggling right now vantori this current yekuti the reason ndekuti vasaita obstruct zviri kudiwa naMwari. Tasemjona vana Peter vakabvisa because Peter angari murume webhemba akanditika vana Peter vakanzi vakamuramba vakadi that was the zoti akasara ari ega unofanira kusara uri wega handitika uchitupa sezvokuita vanhu vachiinsauta vanhu vachidi handitika izvozvo ndo chaizvo it's a test. Uramba wakamira saJesu pamuchinjiko achiti ndini mwanakomana waMwari chirava chiti aiwa zvainini I am a prophet of God. Handiti izvozvo ndikura kuti ndiri mutest ndapasa saka vanotobviswa kana season zvapfuura handitika vochitanga kudzoka manje and kana vakutodzoka here hautozombofunga pandiwo zvakatomboitika here zvezvo saka iko zvino vakabviswa zoita Jesu akasara ari one pasina any disciple but pakangonomuka vese vakatanga kudzoka futi saka izvozvo Juni takutanga kuti tichidzoka comeback. Well, so what's members of church angaine mari akambotorwa mari yabva vamwe vakambonzi umwe aingobva nemari vamwe vakabva nemamwe marizini akasiyana. Alright. Vamwe vakatombobudawo chechi vamwe vakabvisirwa mari because God Mwari vanotry kuti zvese panofanira kusara pasina kana anything so that uchinyatsopinda mutest yako unyatsokubuda uri purified God wapinda mufenesi chaiko wanyatsobhenewa chaiko vari kubhenewa neZimbabwe vachishauta so vari kukubhena but aiwa test yangu iri kutofamba. Well, so after kubhenwa neZimbabwe koko mukuzoti kumberi to come to exalt ya light aiwa light but patava we are now closer zvedu mapadhuze. Yeah. Alright. But pane mubvunzo ndogara kuti ndibvunzwe ndichibvunzwa nevanhu padera kuti Hans Sparks isoda kumboyo kuchechi kwa Prophet Madungwe wanonamatira kupi? Alright, currently zvavanana nemaone-on-one andisi kutora charivheni Sunday handina kuattenda the church service services anditombopinda under strict because inini the leader I'm not there kusvika ndapedza this matter. After this tichataura nevanhu futizve so let us focus nezvizvo. After that I am going to come back to you this trial ichipera trial tinokuudza next stage. Kauda kuchechi gara wakabata namba dzedu dzechechi line 0762311156 Juni iyoyo gara wakabata namba idzi dzokanyora pasi kana uri serious zvekunamata uchanzwa tichiku-update kuti apapi futizvo. Alright. Because I need to meet people chipedza ipapapa I'm ready to meet the people now because ndabva mutriumfa yangu ndamboshekwa saka ndobva ndakasimba chero power cheko ndikudzoka ndine power madhimoni aiwa ndikudzoka ndine power ipapa saka chimonopedza muchaona June pakuchitaura kuti let us meet. Alright, aiwa Prophet ndakutenda nenguva yenyu yatambokurukura tichitaura nyaya dzakasiyana-siyana pamusoro pemaishu akasiyana-siyana ngatichidiscussa. Ameno mune imwe here message amungade kuudzawo muri yeZimbabwe satafara zvedu satapendera hedu interview. Alright, chekupesa chatingwanisa kutaura ndechekuti imba inotosheka Jesu anga asina imba. Jesu anototi mwanakomana haana pekuisa musoro but shiri dzine matendere. Aingoreva kuti nini handina imba. Jesu anga asitorina imba achingoparidza achienda zvisakatomuomera asitori no pekutogara. Even pakanda patrying for entry yake pakatoti ndai mutotora dhongi ramuchaona rokutanga muchipinda muguta anga asitorina kana dhongi ndo the mode of transport yanga iri kusemota anga asitorinawo saka unogona ngositorina handiti and hazvimeshi kuti anoti man of God kana Mwari wakusiya. Jesu yanga asitorina achitoti mwanakomana womunhu hana pekuisa musoro asi matendere shiri dziri matendere saka zvinowanika.
so kuti munhu wamwe aramboshekeka but azvinopfuura so adabatsira vanhu vepachechi line yedu pa 07623156 but hatimanikidzi munhu anoda is being pushed by God but God is pushing. Alright, aiwa ndakutendai mune Zimbabwe ndakutendai nekuramba muchingosupporta mavideos edu nekuramba muchingoona mavideos atinenge tichiuya nawo kunyamba muchiisa malike mune muchiita kunoti pasiwo manyemwe kuti tirambe tichingofamba tisingagare pasi tichitsvaga zvinenge zvichiitika kuti kuve neclarification pane nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Kana uchingochitiona kuYouTube please gara wasubscriber Zimu Reality ITV. Kana uchingochitiona kuFacebook tine page yedu yakanzi DJ Sparks ZW. So unongosiya futi wafollowa but before usati wafollowa isusu kana kufollowa prophet T Madunge, please follow Jesus Christ saishe na mponesi wa upenyu wako. Amen. Sparks Records.